Welcome to Zim Reality ITV. Magadi Muri Zimbabwe. Salibonani. Welcome panapa paneta mdiginira wekungwava my latest pandrongwava nyadzi ningtsitika kunyanya nyadzi ningtsitika kuma Zim celebrity edu muzwara nhasi ndadzoka nerespondi yamukoma Oskid because madezi apfuura takwana live ya levels Chilspot achitaura na weekend achitaura kuti iye ari ready even to clash with Oskid, but Oskid abva respond pana screenshot andichakuatidzai pana ka video futi kandichakuatidzai ka Oskid kanoratidza kuti ava maya pakaipa ende ma1 asi sati ndatase ndakuratidza zvandaya nazvo muzuva rasi kana chinge first time yakusvika panapo usati wasubscribe, please don't forget to subscribe my channel Zim Reality ITV. Uyezve ndine imwe nyaya yakanaka yandinayo, good news kune vanhu vada kuitirwa like vanoda kunyorwa ma assignment kuitira kuti thesis ndaine team inonzi academic research hub inova ine flyer ripa screen up inoita zvinhu zvakawandisa inorwa matopic construction, inorwa business proposal, inorwa ma application letter, inorwa ma business plan, inorwa inonzi data collection, ma analysis vanorwa futi. Saka zvanoita iwe unongobata panhamba dziri pa screen idzo kana kunyatsoverenga ma services ese ari pa screen apo panova pa flyer ndaisa pa screen wobva wakuitira zvoita kuti zvite easy because yuri munhu angoine mamwe maworks aunongochida kuita pachida kugadzira futi business plan vanhu havana kugadzira at cheap price. Munondingotaura nekuonesana kuti aya maya muzvifambisa sei. Saka right ndipinde zvangu munyaya yangu yanhasi. Munyaya yangu yanhasi yakamira sei andimukona mumwe munhu ndomita sendomuremadza asi Oskid mumwe munhu ndomuremadza akasvika mutumbo mapatsi kuna musika vanhu ndofunga munongozverengera mega. Saka zvandada kuita panapa ndoda ndikuratidze video raOskid munzwewo zvaanga achiyadza kutaura nezvaakada kuedza kuita magestures. If you know you know zvada kuita panapa izvi zvinoonekwa anoziya ka munhu andoziya. Right, mamona mngoma Oskid zaka Siyana Neni Ndokuremadza Oskid mngoma ndomuremadza obvious message yakananga kuna levels Chilspot ati mndana ndokuremadza mndana. Saka we are looking forward kunzwa kuti levels Chilspot vari kuti chi but vari one threat ati ndokuita sei ndokuremadza. Saka ndozvandada kuti ndikuratidze muzvione asi before sandaenda ndine mumwe munhu so amana video ikai inodziva wapi muZimbabwe mune talent atomeso voice aya mabebu yaikunoku munzwe mukomana anonzi Elvis Bokosha ane song yake inonzi Make You Happy. Saka ndada kuita panapa ndichakusiyira video yacho ichiplaya momunzwa then kwachingoda kuzona full video wakuenda pachannel yake obva wanomfollowa obva link yacho chaisa padescription apo obva wanazona full video obva wana futi mamwe maworks ake ari ipapapa aanoita. Thanks for supporting, thanks for watching. Sangana na Elvis Bokosha.